Sodhomu neGomora zvakaparadzwa nemoto. Asi ngatimbotarisai kuti zvikonzero zvipi zvakakonzera kuti Sodhomu neGomora zviparadzwe. Obvious tine sexual immorality. Varume vanga vakurara nevarume, vakadzi vachirara nevakadzi. Ivo varume nevakadzi vaingorara madiro pavafungira pavadira. But ndizvo here zvega zviripo? Ezekiel chapter 16 verse 49 inoti tarira zvakaipa zvomunin'ina wako Sodhoma hezvi, kuzvikudza, kudya zvakawandisa nekuzorora kusine hanya nechinhu, ndizvo zvaakanga anazvo navanasikana vake. Haana kusimbisa ruoko rwavarombo navanoshayiwa. Saka kuzvikudza, pride, it's another thing chakakonzera kuti Sodom neGomora zviparadzwe. Zvokudya zvakawandisa is another thing chakakonzera zvekare kuti Sodom neGomora zviparadzwe. Chimwe chacho chinotibatawo nesuwo isusu ndechekugarisika zvisina hanya, kuita idle. Ndozviya zvakarehwa nevakuru vakati the idle mind is the devil's workshop. Bhaibheri razvitsigira. Tinotenda vana Mwari. Ngatisanganei zvekare next time.